Matimboni mwe haya kaipa kitipano paita simbaka kitipano tapasa ururu na murito
Jehova wafura masuo, kana Jehova wafura masuo kuna. Kana Jehova wafura masuo, kana Jehova wafura masuo kuna. Kana Jehova wafura masuo. Tunafuna pamwari tina mati. Kune munhu wandiri kunzwa kuti ngaasvitse izwi kumberi pamberi pamwari. Mangwanani ano toda kuimbirwa nepraise team. Tulani ngabate imwe mic timboti shindinzwe nekufara. Rumbi, you can lead. Tulani Bekit maine nyashani batirewe imwe yacho zvititire zvakanaka. Maishoni, you can go pane imwe yacho muri kudzitya. Ausisina kana usina, it's fine. Siyamai mashavari, it's okay. Ishendinzwe nekufara Simodzaitsvira kunashe tividzako
Vanoverenga shoko raMwari munofanira kuverenga muchikurumidza uye kuziva kuti muri kuverenga papi, nekuti ndinenge ndakakupai mavhesi, unless if you are not following the church. Tiri kuverenga kubva kubhuku yaCorinthians, 1 Corinthians chapter number 8 verse 9 na Hebrews chapter number 8 verse 9, and the theme scripture you must have them. Tichaverenga kuna 1 Corinthians chapter 8 verse 9. Asi chenjerai kuti simba renyu iri rirege kuva chigumbuso kune vane simba. But be careful that by no means does this liberty of yours become a stumbling block to the weak. Toverengazve kuna Hebrews chapter 8 verse 9. Isina kuita sesungano yandakaita nemadzibaba avo pazuva randakabata ruoko rwavo kuti ndivabudise munyika yeIjipita, nekuti havana kurambira musungano yangu, neni ndikasavawo nehanya navo, ndizvo zvinotaura Ishe. Not according to the covenant that I made with their fathers in the day that I took them by the hand to lead them out the land of Egypt, for they didn't continue in my covenant, and I disregarded them, says the Lord. Toverenga theme scripture yedu kuna Luke chapter 4 verse 18 to 19. Mweya washe uri pamusoro pangu, nekuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri, wakandituma kuti ndivazivise kutapwa kwekusunungurwa kwavo, nemapofu kuti aonezve, ndiregedze vakatsikirirwa, nokuvazivisa gore rashe rakanaka.
The Spirit of the Lord is on me, because he has anointed me to preach good news to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim release to the captives, recovering of sight to the blind, to deliver those who are crushed, and to proclaim the acceptable year of the Lord. Pana 1 Corinthians, it should be 2 Corinthians, chapter number 8, verse 9, not 1 Corinthians. For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that you through his poverty might become rich. 2 Corinthians chapter 8 verse 9. Nekuti munoziva nyasha dzashe wedu Jesu Kristu, kuti kunyanga akanga akafuma wakava murombo nekuda kwenyu, kuti imi varombo urombo bwake muve vafumi. Haleluya. Mwari varopafadze kuverengwa kwevhangeri nevaverengi varo. Grace, chinhu chinonzi nyasha. What is grace? Grace is enabling power. Hakuna, you see, what happens with grace? You do stuff, it makes it happen. Nekuti upenyu watinorarama une areas that we don't control. Amen and amen. Une areas that you cannot control. Ukadyara chibagi, how would determine kuti chinobuda here kana kuti achibudi? Mese munodyara, asi panyaya yekubuda inotipenda nechinhu chinonzi grace. Amen and amen. Tese tinoenda kuleba, todzoka nevana, asi hapana anodetermina kukura kwemwana. Saka grace, it's enabling power. Simba rinoita kuti zvinhu zviitike. Jesu anoti, Paul achinyora kuvakorinde anoti, akauya nenyasha kuti iye ari Mwari ozvideredza ova murombo kuti nyasha dziuye panyika. Vanhu vanga varipo asi nyasha pasina. Amen and amen. Jesu havana kusika vanhu panyowani, vakaunza nyasha dzaigonesa vanhu vanga vagara varipo. Amen and amen. Grace, ukatarisa vanhu vari kuremerwa neupenyu, it's not everyone who is struggling because of lack of effort. Some put effort, but level of grace yowarwisa. Manzwa zvandiri kutaura, hazi wese asina basa asiri kutsvaga basa. Vamwe vanotumidzira maCV akawandisa, asi anozoita kuti CV igamuchirike ndopanokwana grace. Hakuna asingadi zvakanaka. Munhu wese anoziva zvakanaka, munhu wese anoda zvakanaka. Vasina hazvirevi kuti havasi kuedza, vari kuedza, but kune chinhu chinoita kuti zvinhu zviitike chinonzi grace. Ndine chechere. So grace, it's enabling power. Peter aivepo achitya, aripo, muromo umwe chete, makumbo mamwe chete, asi aitya. Zuva raanopfekwa nesimba, enabling power, painopinda maari anenge ari Peter asina kuchinja zvigunwe, but achinjwa level yegrace. Ati kuchinji mhino, ati kuchinji musoro, ati kuchinji makumbo, kuti zvinhu zvako zvichinje. Tinochinja mumhepo, ndo munochinjwa zvinhu. Atichinje zvitsitsino zvemakumbo, atichinje kala yeskin, kunochinjwa chinhu chinonzi grace, chinochinja the ability for things to happen. Kune munhu andiri kutaura naye, muriposo muri vaviri pamakagara ipapo, hamuna nyasha dzakafanana. Kudyara mumunda umwe chete, kuisa fertilizer yakafanana, kuisa mvura yakafanana, hamukohwe zvakafanana. Why?
grace ndo inosimudza nekusiyanisa vanhu. Vafundisi vanoshumira seni, kuuya kwevanhu kuchechi hakudhitemainwi nemashumiriro aunoita, kunodhitemainwa negrace iri pamusoro pako, nekuti munhu wese ari kutaura zvaJesu. What makes grace come? Jesu akafa pamuchinjikwa, akaenda kudenga, akasangana nevaakasangana navo. Nyasha dzinosiyana uye dzine mawanikirwo adzinoita. Nasida kubata nzira dzinounza nyasha. Because tikati grace tisingatsananguri kuti inowanikwa sei, tarasika. Chekutanga chinounza grace kugamuchira Jesu. Kuti Jesu pindai moyo mangu, muve Mwari wangu na muponesi wangu. That's foundation number 1 inounza grace. Tarira munhu ari padhuze newe kuti kumugamuchira ndo kunounza upenyu. Kumugamuchira, you receive Christ as a primary source, kana kuti as a foundation to receive grace. Kana wagamuchira Jesu, the next step is to know your role, know what you are supposed to do. What do I do for me to contain or to stay in grace? Asi pane chinhu chandoda kukorekta kuvanhu. Character does not attract grace. Kuti unotaurisa here, wakanyarara here, wakapusa here, wakangwara here, izvozvo hazvina chekuita negrace. Ndosaka uchinzwa shoko raMwari richiti, the race is not for the swift, neither with money for the wise. Grace aitarise ma physical features nema bodily attributes. Kunaka akupe murume, kuita mamaseo akupe mari. It's a physical feature. It doesn't have anything to do with grace. Ndiri murefu, ndine ma wide shoulders, ndine tsapfu dzakanaka, unofa nenzara tsapfu dziripo. Ndakanaka mai, mamepo haazivi kunaka kana kushata, anodampura. Zvakadaro. Saka nyaya yegrace haina kuwanzwa muma physical features evanhu, yakawanzwa mumweya. Nyasha hadzisi physically identified. Batsira hama iri padhuze newe kuti chimiro chemunhu hachinei nenyasha. Nyasha dzine chekuita nekuti wamugamuchira here. Alright, how does God allocate grace upon earth? Kune vanhu vanoberekwa vaine nyasha, anotouya nadzo kubva kudenga. Shoko raMwari roti, ndakakuziva uri mudumbu ramai vako. Wonzwa Jacob na Esau vasati vaberekwa, zvonzi mudiki mukuru achasevha mudiki. Itisaini yaMwari. Vasati vatadza, vasati vararama pasina chaitwa, kune grace yekuberekwa nayo. Kune vana vanoberekwa vangori blessed. That person is just blessed. You cannot resist it. You cannot fight it. Zvakataurwa mumweya, ndakakuziva uchiri mudumbu ramai vako. Hazvichinei namai vakubereka, hazvichinei nekwavaberekerwa. Grace has been allocated before you are born. Saka pakati pedu tine vanhu vane nyasha dzekuberekwa nawo. Ukaita competition naye unoshuka tsoka. Akauya nadzo. Jacob yaitove mbavha, yakatoberekwa ichinzi iyi imbavha.
ndichashanda pano kusvika rini, zvekuba zvakabva kudenga. Jakobho hauna nhaka inobva kuna Esau, yako inouya negrace, unokodobvora miminda yevamwe. Jakobho pese paaisakwana aingosvika achizvikwanisa. Hapana vanonzi nebhaibheri penda tsvimbo, anopenda ega. Vanhu vane grace vanoita zvese zvese. Kana vaane nyasha unobata zvese zvese pasina chinopisa. Grace dzekuberekwa nadzo, zvokuti ukanzi uchawa nemurume usati waberekwa, even ukaita musikanzi wainengei, pane chitsidzo chakakubereka hachigoni kudamburwa nevanhu. Kune nyasha dzekuberekwa nadzo. Grace is attained from birth. Kozoita grace inonzi borrowed grace. Ibaba ndo patokwana tese baba. Panonzi borrowed grace. Borrowed grace works this way. Pakaiswa mambo, anoda varanda, anoda machinda, anoda ministry cabinet, vanoita tap into the blessing of the blessed. There is something we call tapping the blessing of the blessed. Iyo inoshanda pamwe pacho nebirthright, kuti kumba kwenyu kukaberekwa president, mufamily yavaberekwa maita chi president, hazvigoni kuti unogara kulodiba mumba muina mambo. Ya grace by birth or relationship or blood. Nekuti waberekwa nemunhu ane ropafadzo, iwe unokwereta ropafadzo iyoyo. Iyoyo inoshanda futi pakuti akubereka ndiani. Ukaberekwa nemunhu ane nyasha, unogona kutongouya uinadzo nyasha dzacho, nekuti it's blood riri kuteera chinyasha. Borrowed grace inoshanda futi neassociation. Who is your pastor? Who is your friend? Ukaenda kuna pastor we 2 cents, iwe unenge uri 2 cents. Shamari yako kana achitaura zvekubawa, iwe unoitawo bawa. Inonzi borrowed grace. Panyaya dzenyasha ziyawe kutamba naye. Panyaya dzenyasha ziyawe kutamba naye. Ukatamba nemunhu ane mweya wekukwereta, unoita chirikwereti. Because panaitika impartation yeminyama kana yegrace. Saka munhu anokuturika ruoko waunoti pastor ane nyaya. Ndosaka muchizwa muchienda kumusha ndichikurambidzai kunoturikwa maoko nemunhu wamusiri shuwa naye. Munodzoka mabereka zviri pamusoro pake. Grace inouya nerelationship, ukama wako nemunhu. Mwe munoti mfundisi zvinofamba sei? Mira ndikubatsire. Ukafamba nemunhu ari kutsamina, munofamba nespeed ipi? Ndiri kufamba nemunhu ari kudai. Tinofamba sei? Speed yedu iri kuenderana netsoka dzemunhu uyu. Saka munhu anokuparidzira anonzi mufundisi ane chekuita neupenyu hwako. Tarisa kuti uri kukura here kana kuti uri kudzokera kumashure. Pauri kunamatira panoda kuongororwa kuti ndiri kukura here kana ndiri kudzokera kumashure. Ukauya kuchechi uine trouser 1, after 6 months wakuuya nechikabudura. Can I repeat this? Munhu anonzi mufundisi wako akakosha zvakanyanya munzvimbo dzemweya, nekuti nyasha dziri pamusoro pake dzinotapukira pauri kana ainadzo. Wanzwa zvandataura? Ndati kana ainadzo. Kana asina, hapana, hakuna munhu anokupa chaasina. Can I repeat this? Usina 10 rand, kunyange ukadzwira munhu tsitsi sei, aumukwidzi kombi. Unomuti ndakunzwira itsitsi munhu waMwari.
famba yenyu padhuze, nekuti iwe wachaudi hauna. Po anototi pane tisamuviri washe ndinokupai chandakagamuchirawo, kureva kuti iye aiva nacho ozogona kuchipawo vamwe, kana asina haana chekukupa. Ndakabvunza hama yangu inopindira kwaRusape chechi, ndikati mukoma, zvikanzi mufundisi, kari wamuri kupindira kwakamira sei sei? Zvikanzi hatiriko, hapana benchi, hapana cheya, pane miti nevatombo. Ndikati shamwari, zvinhu zviviri, ena unotsvaga Tashu upindire ikoko kuna Tashu, wobvunza Pastor Tashu kuti woudza Pastor Tashu kuti Pastor Jiriji vati nditurikeiwo maoko. Why? Ndakaenda kunogara Tashu kumaruzevha kundikaona mbudzi dzichibereka, saka ndakaona kuti kuomerwa kwakaita muchinda uyu. Pamwe pacho kune chinhu chinonzi borrowed grace. Rega kugara nevanhu vari kutambudzika uchifunga kuti unosimuka mese. Iwe makore mashoma, tiza neupenyu hwako ipapo uende pazviri kuitika. Tiza neupenyu hwako ipapo enda pazviri kuitika. Grace zinouya nevanhu vari mucorporate, mamanagers, madirectors, vane nyasha dzavanokupa because vakagara pane chingwa. Manzwa, kana uine nyasha unofarirwa nemamanager nekuti ndo vakagara pachingwa. Rega kuti ukaona manager woti handina basa naye, unenge warasikirwa neupenyu. Bhaibheri rinova rati chipo chako chinokuvhurira masuo pamberi pevakuru, kwete pamberi pevarombo. Pamberi pevarombo hapana masuo. Ena noerenga Bhaibheri zvakanaka. Chipo chako chinokuvhurira masuo pamberi pevakuru, kwete pamberi pevadiki. Mwana waPastor Jiriji avanozoti akasvika pakambani, haiti shamwari nemunhu ari kuita basa naye, kwazisa vakuru, enda kumaofisi evakuru, ndo zvinotaura shoko raMwari. Rega kugurirwa chingwa, daidzwa kutembho kwazviri kuitika. Grace, kune munhu ari kutoramba kuti mufundisi zvinondibatsirei. As long as you are not able to take it, because hakuna manager anaita manager asina kurekomendwa neumwe manager, hakuna pastor anaita pastor asina kuordainwa neumwe pastor. Murikudzana, saka kune grace inouya nekuti vakuru vada kukuvhurira mukana. Just like vese vanoenda kuchikoro pano, mapastors vanoenda nekuda kweruoko rukasasaina wanyura. Ndinongonyora pari kunzi pastoral comment, not nangoti not yet sure. Tavhara madho ese, even mukaputika nendimi, even mukamutsa zvirema, mukamutsa vakafa, kana mumwe munhu asati aisa signature yake kuti zvaita hazvisati zvaita. Nesu kutoona takadai, pana akatonyora akati ava ngavachipfuura, apa ngavapfuura. So grace, it's attained by getting it from people who have power already. It's called borrowed grace. Ndoda kuudzai panyaya borrowed grace, ndipatsanangure zvakare. Inoshanda futi pamarriage. Ukaroora munhu ari blessed, newewo wave blessed, nekuti agoni kutenga imba yaanogara ega. Zvinonzi imba yamufundisi naamai Jiriji, hazvizikanwi kuti nyasha dziri papi. Saka munhu auyi naye kana muri married, either ari kukuzora urombo kana upfumi, asi haaendi pakati nepakati. Tarisa munhu wakagara naye, kana usina chauri kuda zoti it's either ndiye ari kukunonotsa kana kuti ndiye akatokupa zvauinazvo. So grace is also given through marriage. Once you are married, you become one flesh and you give that
grace to the other. Vasati varoorwa nekuroora namatirayo ane nyasha, rega kuroorwa nemamepo. Mepo plus mepo is equals to mamepo. Grace plus grace is equals to double grace. Saka zvinoitika kuti tu vanhu vane mamepo vanoroorana, kana kuti tu vanhu vane nyasha vanoroorana, kana kuti ane nyasha neasina vanoroorana. Saka munomu ndine mamereji matatu. Yekutanga ine vaviri vane mamepo, yechipiri ine vaviri vakaropafadzwa, yechitatu ine umwe ari kutonza mumwe. Ndakupedzera, tsvaga pako. Ndo mashandiro egrace. It's shared. Then God gives pastors grace, not a pastor. Pastors have a certain level of grace that they need to impart to the people. Kings, presidents, vane also grace inoitwa pamusoro pavo yavanoshare nevamwe. Ndaibvunzwa neumwe munhu zvikanzi girlfriend yapresident, kwete mukadzi, girlfriend yapresident aibatiki, inopisa. Can I repeat this? Girlfriend yamanager pabasa inopisa. Zvavari kuita zviri wrong, but grace hairege kutapukira. Vanozonotongwa kudenga panyika, grace yadi yatapukira. Manzwa zvandikuedzanangura. Ndati kudenga vanonotongwa, asi panyika grace hairege kutapukira. Asi vanhu havazvizivi, vanofunga kuti inobva yatotangira panyika. No. Ukatamba nemaminista, nyasha dzemari dzinouya pamusoro pako, kuti maiwana zviri right here kana zvisiri right, zvichatongwa kudenga. Panyika wambotamba nevanayo, saka unova nayo. Manzwa zvandiri kutaura. Panyika unenge watamba nevanayo, saka uchava nayo. Saka grace inoshanda neimpartation same is mamepo. Ukarara nemunhu anoattracta nyoka, kana nyoka yakuuyamba imomo inenge yapinda mamakarara mese, even isuda kuruma iwewe, nyoka hainakidzi kunge iri pasi pemubhedha. Vaya vanotamba nevanhu vasina kunaka vachiti nine ndiri kungotamba navo, ndoziva pekugumira. Hero shoko randakupa. Nyoka haina kuvinga ive, asi ndiani ane chivindi kurara neshato pasi pemubhedha. Nyoka haisi kuda iwe, haina kukama newe, iri kuteera hama yako. Zvakafanana nemari kana negrace dzekuchengetedzwa. Ukafamba nemunhu akanzi haita accident, iwewe waasafe. Hadzisi nyasha dzako, asi dzeuyu. Manzwa, nyasha ndedzeuyu, hadzisi dzako, asi uri kufamba nadzo. Aroni akanga asina nyasha kana one, ende haana kudaidzwa, akanzi naMozisi, ndinokakama. Mwari vachironga, vaironga naMozisi, asi Mozisi anoti anokakama. Mwari kwaakumupa Aroni, kureva kuti Aroni haana kumbobvira akanzwa Mwari, asi aitaura zvaMwari nekuda kweassociation yemurume waari kududzirira zvaanzwa. Kusvika pakupfeka effort yekunzi munhu waMwari, iye asina kumbonzwa Mwari, achinzwa Mozisi, Mozisi anzwa Mwari. Uri kuibata here? Saka ukaona nyasha dziri kunetsa, tsvaga nadzo, namira ipapo. Ukaona kuti dzangu dzaramba, namira ipapo. Regera kuswera uchitsvaga dzako. Aroni aigononamata usiku hwese, anga asina kunzi naMwari ndichataura newe. Unotozonzwa vanhu vachiti Mozisi naAroni pamberi paFaro, but Aroni haana chaanzwa. Ari kuti Mozisi zvanzi, but pana Faro vari kuenda vese vachiremekedzwa vese. Why? Aroni apatina neane nyasha. Tarisa munhu ari padhuze newe. Ine chimwe chinhu chandakadzidza muupenyu, kutarisa munhu ane nyasha.
ndikawana munhu ane nyasha. Ndakawana mufundisi mupunga, mumwe mufundisi wandakambounza pano wechidikiso, ari kuruzevha, paruzevha chaipo pachakasara. Ndikapinda mudura rake ndikaona chibage chirimo, ndikapinda muchifiriji chake cheparuzevha aine tumagetsi. Rwakomana, murume uyu ari kuunganidza chikafu, pane zvinoitika vari, nekuti vanosiendako vanokuvara nenzara. Ndotsaka ndakamudaidza kati uyu ngaave amboparidza uchechi kwangu, ane kamwe kachimedu kenyasha kanomuteera kuruzevha. Iwe rega kuswera uchikaramatana nevanhu vari kutambudzika. Kana zvako zvisati zvakwana, rega kuti uda kubatsira vanhu, chimbozvibatsira. Ndaitaura neumwe munhu ndikamuti sei musati mauya kumba kwangu. Ndikanzi vanhu vandinotamba navo vanoti munotyisa. Ndikati ndinotyisa. Ndikati vanei vaunotamba navo, vanei? Anzi hapana. Ndikati sei iwewe uchitenda kumunhu ari kutyiswa neupenyu hwake kuti atyishidzire iwewe? Ndaiticha kuyouth nemateenagers rimwe zuva, ndikati munhu waunotendera kuisa ruoko rwake pauri achingodaiwo akabvisa atosiya mamhepo kana nyasha, kungodai zvendaidai, unoona kwatobhabhatidzwa nemweya werufu, kana kunge rufu rwatotiza, kungodai zvendakaidai. Saka nyasha dzine padzinogara. Vazhinji vanhu vakabudirira vari kubudirira nechinhu chinonzi borrowed grace. Iyoyo you can find it. You need to identify vanhu vane nyasha, partner with them, work with them, ask from them, join hands with them, and you win. Vese vakanetsena nevaIsraeri vachienda kuKenani, vakaedza kuvarwisa, vakafa, vakaenda vakati tiri varanda venyu, vakararama. Ndo rudzi runonzi maproselytes, adopted Israelites. Vakazviona kuti hondo iri kubva uku atirwi nayo, nyika ndeyedu, mombe ndedzedu, vana ndevedu, asi handei tinosarenda tirarame. Muupenyu kune vamwe vanhu vane nyasha vasingafaniri kuignorewa. Ndaiti kune mumwe munhu, ukaenda pachechi yaunoita zvavataura wogara hapo 5 years usati wachinja hembe dzawakauya nadzo, tiza neupenyu hwako. Ndiripite, kana uripo unopinda pano uri kupfeka hembe yawaipfeka 2017 usatsuke mangwana, tiza neupenyu hwako. Pakaoma kuti ngi hapagariki. Hanzi mufundisi munosara musina vanhu. Iwe, I know the God I serve. Akanzi namatwe anodurura chibiro chenyasha. So mukati kumbira unodzora kuti ndakambobvunza, pachechi panosvika pacheya kusakara, hapatengwi mota, hapaberekwi vana, hapaporomotwi vanhu. Iwe uchingoripo uya mweya wehu tsvene seasi kusvika, mweya wacho seusi kusvika, andiri kuudaidza kausvike. Tarisa munhu ari padhuze newe, ndakubatsira pandiri, chitarisa shamwari yako. I want you to check your friend, uone kuti uri kuwanei vari. Pane borrowed grace ere kana kuti 00. Grace by marriage, munhu wawakaroorana naye anokupa nyasha kana mamhepo. Akunyepa anokupa nyasha kana mamhepo. Munhu waugere naye mumba anokupa nyasha kana mamhepo. Kana kuti munoita nyasha mbiri dzakasangana. Hamuzani mamboona kuti kana muda kuapply mapepa ekuhome affairs, munoziva kuti mukatuma dhedhe hauyi, mai ngavandosubmit. Imbozvitarisai kumba kwenyu kuti munotumani kuti zvifambe. Kana zvichi kutaurawo samufundisi, usazoti nhamo iri kumba kwako iri kukonzerwa nespouse yako. Ina handina tape measure inomezha kuti ane grace ndiani neasina ndiani. Asi mukandinyengerera ndokuudzai,
Grace separates you from people of your level. When you are all girls, when you are all boys, there's one thing that separates you: grace. Grace is a tendency of separation. Even if you are all politicians, grace separates you from the level at which you serve. Even if you are all teachers, grace separates you. Nyasha dzinokupatsanura. Unofanira kutarisa salary yawaitambira uchiuya pano wotarisa yauri kutambira izvezvi uone kuti panoita here kana kuti hapaiti. Ukaona pasingaiti tiza neupenyu hwako, ukaona pachiita uya nayo tidye tese. Vanhu havasi kuda kundidaira amen. Grace changes your level in understanding and the fruits of your effort, which means when grace is upon you, it transforms your understanding. It also increases the level of fruitfulness, the level of at which your things happens. It's level, yeah, grace. So if you are to increase anything, it should be grace. Vanhu vazhinji havana, kwete nekuti havafani kuve nazvo. Pane grace inouya by a word. Unonzwa Bible richiti, speak a word and my servant will be healed. Kune dzimwe nzvimbo dzekuti kana wakuenda unoda izwi rinokuperekedza. Can I repeat this? There are certain places that you go because the word of God has been spoken. Pakatanga COVID, we agreed as a church, kuti as Rutherford members, hatina anofa ne COVID. God was faithful. Kwete nekuti taisafana kufa, the word was sufficient enough to fight the pandemic. With the numbers we have, it was not possible not to lose others. But we preserved everyone because a word was spoken. So there is a grace that exists through a word that is spoken. But the person who is speaking the word must have the grace that is sufficient for the task to be fulfilled. Ndoda kupa mienzaniso iwoyo. Ukashika paboda unomira mqueue, asi ukanyorerwa tsamba yakanzi diplomatic visitor na president, haumire mqueue, unosvika vovatambidza vokutenderedza in the shortest possible time. You cross the border. Vamwe havatoendi ku immigration, vanogara mota, immigration youya pavari wodarika. Mota dzobviswa munzira kana paine congestion kuti vadarike. Grace yaunzwa ne a spoken word or a written word iri kunzi panoenda Nehemia kunovaka masvingo, anonyorerwa tsamba namambo kuti mutenderei aende, mamupa zvaanoda. Kureva kuti Nehemia haana kuenda nesimba rake, akaenda akabereka grace yanyorwa pasi namambo. Ndodzokera kwandatangira kuti madzimambo enyika ino akaiswa muzvigaro naMwari ane nyasha dziri pamusoro pavo dzaanogona kukupa. Rega kusangana nevakuru venyika wofunga kuti vakazara madhimoni. Aiwa, panyika yevapenyu vane grace dzavanogona kukubatsira kuti uende kumberi. Ukasvika panapo ukati pastor said, unenge uri kuudza vari pano kuti hamusi kutaura neni, muri kutaura napastor, asi pastor wacho havapo. Vakaramba, havana kurambira iwe, varambira adini akutuma. Saka pana chisharo imwe grace, because grace is the level at which things are happening.
So madzimambo enyika ino ane authority yakatiringana pakurarama kwedu panyika ino, even vasinganzwisisi zvemweya, asi authority iri pamusoro pavo inogona kunge chidiwa muupenyu hwako. Iyo zvikunyorerwa tsamba napresident kuhome affairs zvakaita anonzi tendai mutavarira ari kuairport. Kune munhu akadhiraivha kuhome affairs kunomutorera chitupa chake kuti anotamba rugby. Amunomboinzwa? Ari kuairport akanzi gadzirirai mukomana mapepa. Home affairs haina kubvunza kuti mai wako ndiani, wakaberekerwa kupi, yaifanira kungogadzira chitupa. Ipapo ndege yaienda nawo, private jet yanga yakamirira chitupa, haina kusimuka. Kureva kuti authority can translate into grace to make your life much better. Saka kumva nhasi ndikunzwe futi uchiti vanhu vane zvinhu vanotyisa. You need people in certain positions. Moses aisagona kusvika oti vaIsraeri vese nditeerei, handei kwandiri kuenda. Aifanira kutanga aenda kwaFaro. Faro muEdheni aifanira kutanga akonzautwa naMozisi. Ndine munhu here wandikutaura naye. Faro anga asina chamwari chaainzwisisa, asi ofisi yaFaro yaisatendera kuti Mozisi asimuke nevanhu asati ataura nawo. Kune munhu wandikutaura naye, chimbocherechedza shamwari yako, wotarisa shamwari yako, who is your friend. Chinhu wani chandakazviudza pandakakurira mumhuri isina kwakuri kutamba nevanazvo, zviri nane kutodadirwa nemunhu anozondipa chingwa ndakuenda than kusekererwa nemunhu anondisiya ndichienda ndichirara nenzara. Chibate ichocho. Zviri nane kuti vanodada vadya sadze nenyama pane kunzi vane rudo madya maputi. Aiwa dumbu rako usaritambise, riitirewo zvakanaka. Kune munhu andikutaura mainzwa andikutaura kuno. Ndikuone futi uchiti munhu wawabva naye ndo unoswera uinaye kukembe kuti atine hondo. I want to sleep with the person that I came with. Dai ndiri ndatorara namai Masuka, ndo vana inorara iko ndichitapa nyasha dzeuvhaisi pavanongodzika chete ndiripo because ndakamborara nawo. Zvinotapukira. Makamboona kuti vanhu vanotamba nevafundisi kunyanya vana vamabhiera vanoita vafundisi, makambozviona izvozvo? Why? Ari kutora dzimwe hadzisi dzake. Unoziva kuti Timothy akanyora bhuku mubhaibheri haana kumbonzwa Mwari, anongonzi mwana wangu nekutenda. Utumwa naPauro unoshandisa nyasha dzaPauro, iye asina dzake. Ini ndakaverenga bhuku raTimotiyo, handina kana 1 pandakanzwa kuti Timothy akadaidzwa naMwari, kana pa1 aingoshandisa rapo. Asi nanhasi tiri kuparidza Timothy, ndachengeta kutenda, ndarwa kurwa kwakanaka. Uchiverenga bhuku raTimotiyo asina kunzwa Mwari, akatora nyasha dzapo. Unoziva here kuti pamwe pane sevhisi yandakamboparidza ndikati ukaona vasvika pavasvika ukaona kuti ini handina nyasha, chirega kuti Mwari wangu inini magunda. Ukaona kuti magunda papasi pangu apa, ingoti Mwari waAbhurahama. Taura anozikanwa, rega kutaura zita risingazikanwi kumhepo. Taura rinozikanwa kumhepo, uti Mwari waAbhurahama ndiyambutseiwo. Ukati Mwari wamagunda ka, iye magunda asina chaakambokunda. VaIsraeri kana vakuchema vaisati Mwari wedu wenzo Mwari waAbhurahama, Jacob. What does that mean? Vari kuacknowledge kuti nyasha dzaAbhurahamu dzinodarika apa, nyasha dzaJacob dzinodarika rusvingo kwete dzako. Kana uine karenda ka ukaona wakurohwa nemamhepo, ena unoisa musoro wako pamusoro wangu uri pakarenda, kwete kuedza kuzvibata mawo musoro. Hausati wambodzinga timoni, hautangiri pane riri pamusoro pako. Shandisa zita remunhu akambodzinga kare. Madhimoni anoziva zvakaitika kare. Nomunhu akunditarisa so nyasha, sosi yenyasha iri nyore kudziwana, it's borrowed. Kumbira nyasha
unonzwa bhaibheri richiti ava vana Peter na varume vanendebva handiwo here vaifamba naJesu, kureva kuti association attracts grace. Pane chinhu wani chandakavenga panyika, kuti ini ndine bhutsu 1 uda kutamba nemunhu ane bhutsu 1. Ini ndobva kumusha kumaruzevha, baba vangu havana kumbobvira vanyorwa zita ravo pakanzuru. Pana ndakutsvaga musikana ndakatotsvagawo muHarare kuti kana tobva kuno tiwane pekusvikira. Zvino unobva kuvhumba marambabvumwe uri kuda wekunyamaropa, from Uzumba to Nyamaropa hapana magetsi pakati. Shamwari yangu kuuniversity ainzi Yobet Kanyanganise, baba vake vaiva manager kumaini, neumwe wacho ainzi James Magura, mai vake vaive single but vaive netumari namai mufundisi. Vanhu vatatu ivavo vakandichengeta kusvika university yapera, ndichidya ndichinwa. Kwangu shuga yaipera, kwamai mufundisi yaisapera. Even kuchingwa kwangu chaipera, waizopiwa hako 1 slice but unenge watomborowa pya, because kwangu kwakusika chachisikatami. Pamwe pacho chiri kukunetsa mhando yevanhu vaunoda kuswera navo. Wanzwa zvandikuti vanhu vauri kuda kuswera navo ndo vari kukukiya. Ukatamba nemunhu anogara kwaanogara, kana wakutsvaga imba unotsvagira ikoko, nekuti ndoko unoziva. Handisi kuda kutaridza relocation kwauri munhu waunotamba naye kwaanogara ikoko, kana iwe wakutsvaga imba uchanotsvagira ikoko, ndiye anokubatsira kwaanoziva. Grace ratotapukira. Kana uri mukuku takupa mukuku, kana iri manchoni takukashidza manchoni. Izvozvizvi munhu waunotaura naye ari kuBotswana, kana achigara pafamu, kana wakuzoenda kuBotswana unosvikira papi? Kana wakusvikira kuBotswana unosvikira pai? Waendeswa kufamu neassociation, wobva wasvika pafamu tobva takupa grace rekukama mombe, tiri ipapo tozotangira ipapo tichienda kumberi. Munhu waMwari hamungasweri makarara, vakomana vanomukira vachikama mombe, mozopiwawo yepichana yetsoka. Waakutotora experience yekukama mombe. Why? It's grace by impartition. Iti Mwari musevhisi ino ndisarutsireiwo varume nevakadzi vanotenderedza upenyu hwangu, vane chimedu chenyasha chekusheyawo neni. Kumbirawo varume nevakadzi vane kamwe kachimedu kenyasha kavanogonawo kusheya newe. Vasina vari right unozovawana vane nyasha. Rega kutangira ipapo. Aiwa, bati ngataure chokwadi. Vanhu ukasvikira kunotofondekazi unowanzogara ikoko. Ukasvikira kukakiso, kuzobuda mukakiso kunonetsa. Kunotoda pasta Jiriji vanenge vakasunga kumeso vachikusundidzira. Unowana kusvikira mukakiso, ukaberekera vana mukakiso, ukafira mukakiso, pavasviki association. Ndoda kuti umbonyatsotarisa kuti life yako haina here connection yevanhu vauri kuswera navo. Ndine imwe hama yandaimbotamba nayo yainditi izvazviti kuzoenda zoti ndanyura vana. Munhu anokutsondora so ndakuenda kwabasa, imimi munodiwa here kwamufundisi? Ndaona mukomana ane mota masatanist. Waona here kuti mainhingi vanodada haana chakanaka chaanoona muvanhu vanazvo. Pano kamwe kandakaona pastatus yenyu kaiti ukaswera unogona kuvenga vanhu vane mari zvekuti unonamata munamata wekuti Mwari handidi vanhu vane mari, masatanist nevaroi. Iwe, there is this thing of impartation. Munhu anonamata stereki muchechi ukatamba naye unonamata.
ukausvika uchitamba naasha machances ekunova asha ari hai. Vangani venyu vari kuasharingi vakateera hama dzavo dziri kuasharingi vasina kunzwa Mwari, asi ari kutoropafadzwa, ari kuasharingi ikoko by this fact of association. Nyasha dziri nyore, grace by association. Ene machine vayo akasiya dzimba, akasiya mafamu, nhaka yemhuri nemhuri nekungogona kuremekedza munhu chete. Muri kuzaenda kune vamwe vanhu vekuti ukaona kuti nyasha dziripo, tukwa uripo, rega kusekererwa pasina chingwa, tukirwa pane chingwa. Ende munhu wese ndakaona chinhu one, and I want to repeat this. Kune vanhu vano replace productivity ne niceness. Unomushandira haakutuki, haakubvunzi, haatauri newe, asi musi wemanzenda iri foni. Mari yako unoiona musi wa14 haapopoti, haatauri chinhu, asi haabhadhari. Mari aikupa 2014 ndo yaari kukupa nhasi. Unogarira nice, haudyi niceness. Jesu chaiye aiti kuna Peter, get behind me Satan. Vanhu vari progressive nevanhu vane nyasha, vamwe vacho vari cunning. Saka kana makuenda kune vanhu vane nyasha, regai kusvika muchifunga kuti munotreatwa semapresidents, nekuti munhu ane nyasha anozviziva kuti anadzo ende vari rafu. Pavanhu vese vakaparidza vhangeri, vanoverenga bhaibheri with commentary, vanoudza kuti Moses and Elijah were cruel. Moses aitokwenya munhu chaiko. Bhaibheri rimwe randakaverenga raiti Joshua was clapped more than 560 times by Moses. Moses aita akabata chinhu so chitablet, akaona vanhu vachinamata chimuru, haana kuisa pasi, angosimudza akarovera pasi. Hasha dzaMozisi dzakamutadzisa kupinda kuKenani. Paakaona dombo akandinongedza, iye angotora tsvimbo atoro, anga asina zvinda kuri, but ndiye aive nenyasha. Joshua apedza kuitwa rifrafu, unozonzwa Mwari wako kuti as I was with Moses, so shall I be with you. Kune vamwe vanhu vanoti vakaona munhu ane nyasha akangotsurwa chete ndosiyana nazvo. Uri kutiza mari, uri kutiza makomborero, uri kutiza kukura, uri kutiza kuenda kumberi. Tarisa munhu ari padhuze newe, utarise kuti kangani kavakaramwa. Indakanyatsoona hangu kuti vanhu vazhinji vari nice, they don't produce. Mana Mr. Nice. Ndichiri kutsvaga munhu one ari very soft ane chinhu. Mozondiwigirawo one wamunoti idzi dzakapfava idzi. Kupfava nemari hazvivanzoenderana. Anombogara pasi ndikubatsirepo. Munhu akanyanya kupfava haana chaanobudisa. Shoko raMwari rinoti since the time of John the Baptist until now the kingdom of God has suffered the violent, and the violent shall take it by force. Ukanyanya upfava Mrs. Nice mova nenzara. Mukaita Mr. Nice, nyasha hadzigari pavanhu vakapfava. I want to give you an example yevanhu vaive nenyasha vasina kupfava. Samson aive nenyasha asi aidambura vanhu. Muri kunzwa ndiri kutaura iyi? Jacob aive nenyasha but he was a riffraff person. Kupfava kunoasosietwa nekupusa. Munhu akanonoka kuunza ripoti, uri manager, womubvunza kuti muchaunza rini, oti kuswera mangwana. Iwe manager ndiwe wafoira, kwete anonoka. Muri kunzwa ndetara? Saka niceness aishandi. Even panapa mukaona time tichidzibata, kumagitari uko kunotombokweshwanwa kutoudza kuti iwe uzvibate ukanonoka. Mukadzadaroka webhesa anosvika na10, we rhythm anosvika na7, we keyboard oya na12 maakupedza. Asvika kuti wanonoka nemunhu waMwari, Mwari wakukomborera ukurumidze mangwana. Even vana baba muri kweri, hakuna baba vane nyasha dzekuti kumwana akakanganisa, sorry. Mwana asvika kumba na10, sorry hako, I'm sorry my son, nothing did anything hurt you. Tinotora bhandi
kusazvitsokorore futi mangwana totopedza nazvo. Kwete niceness and grace, they are opposite. Aggression and grace, they go along. Hakuna munhu akaropafadzwa akarara, unoropafadzwa uchifamba. Ndamotsokorora ndikati, when you need grace to work to do, you work. But when you work, the ability of your work to be fruitful, that's where grace kicks in. Grace does not kick in. Wakarara. Jacob haana akamperekedza kuenda kwaRabhani. Akafamba usiku hwese ari ega. Nyasha dziriti, but tsoka dzaifanira kufamba. Dadi yamunhu ari padhuze neni. Asi yandoda kunyanya hama nezvayo. Dzekuberekwa nadzo nyasha hatigoni kukondrora, but the association. Ndoda kubatsira pananga nchiti pastor. Ukapindira pastor vada kuparidzira pasi pemuti. Iwe uchienda uchipindira ipapo une uri pai. Ukarorwa nemurume anoda kuchengeta madhadha, iwe unongorwa unodzimara vakuziva makara emadhadha nemazai emadhadha nekuti ndiye munhu wako. Zvavana maimufundisi kuda kana kusada vanongoya kuchechi vari kukwarira association. Vana mwe musi wanotomuka iri Thursday vachiti nhasi handisi kutsanya, but vanoswera vakatsanya association. Asi kana to appreciate kwatodya wotesa sekutsanya kwatakamboita. Saka association ine madisadvantage uyewo ine maadvantage. Ukaassociata nemunhu ane nyasha, hondo dzinorwa naye dzinorwa newe. Paanokunda munokunda mese. Kukundwa kwehondo dzaDhavhidhi kunoreva kuti nevarume vake veumhare vanenge vakundwawo. Kukunda kwaDhavhidhi ndokukunda kwevarume vake. Grace. Uze mwe munhu ari kuti ndaombotsvaga kuassociata nemunhu ane grace. Pamwe pacho we actively look for grace. Can I repeat this? You can actively look for grace and you can attain it. I've learned this. Mukushumira kwangu as a pastor. There are pastors that I associate with. There are pastors that I don't associate with. One pastor that I will never associate with is a pastor who thinks kuti tichanofara kudenga. I don't agree with that pastor. Tinofara panapo, tonofara kudenga. Bible panoti farai, ndinopamidza zvefarai, harina kuti kudenga. Mufundisi akauya panapo, akati zvepanyika hazvina basa, gadzirirai tiende kudenga. Ndomutorera maiki asati apedza kuparidza. Kuuya papulpiti pamwe zvepanyika hazvina basa, dzimba ndedzepanyika, mota dzichasara panyika, ndezvepanyika. Iwe dai zviri zvepanyika Mwari akazvisikirei. Ini ndinotenda mandiri makazara nekutenda kuti Mwari vachisika munhu vaida the spirit of excellence. Every gift that was given to a man propelled them to gather wealth. David adano kuti ave mambo, haana kugara kumakwai. Mwari vakamuendesa kupalasi. Vana Samsoni vaisadya zvinoshata. Chipo chemunhu chinomuunganidzira pfuma. Kuimba chaiko chaiko kunotyisa vamwe. Bvunza chaucharamba. Ati munoziva akamuka akangoona machira chete. Paakatanga kuimba ari kuchitunguzo kwaari Gadhi, anga akafunuka funuka. Paakangorekodha wani, chipo chake chakamuunganidzira pfuma. Iye zvaaimba gospel akadii kuti Mwari handina basa nayo, ndoda kuendesa vanhu kudenga. Chipo chemunhu chaanopiwa naMwari chinomuita kuti ararame zvakanaka. Saka zvepanyika, when you have grace, you have enough for yourself and for the family. There is no one blessed or graced who does not feed his family. Ndaizvifunga ndikati vese varume vakashanda naJesu. John the Baptist aidya hani. Shoko ronyora richiti uchi nemukaka
uri kuKenani hazvina kunzi ari murenje aidya porridge, kureva kuti Mwari vakaisa nyasha pamunhu dzine zvadzinokuitira. Tarisa munhu uti borrowed grace. Vese vakashanda nemadzimambo, they were blessed. Kune vamwe vanhu vekuti you don't really need your name to be high, but unenge uchitya wakanyarara. Tarisa vice presidents, people who work in the cabinet, some of them they are not mentioned, my permanent secretary, my personal managers, but vanhu ivavo vane vakagara zvakadini zvakanaka. Saka grace dzepanyika, kune grace dzekudenga, but grace yepanyika inoreva kuti unofanira kunge uina enough for yourself. Yekudenga ndo yekupinda denga, ende hapana guarantee yekuti varombo ndo vari kuenda kudenga kana kuti vapfumi ndo vari kuenda kudenga. Kudenga kunoendwa nevanotenda, vapfumi nevarombo. You can choose to go when you are poor, or you can choose to go when you are rich, but to go when you are poor, it's hard. Unoza ndino moyo wangu unorwadziwa kuti patinobva kukembi pataita 3 days absolute yekuti dai nhasi vana mai vasati vabreka, munhu asina mota anouya nemabhegi ake pana akatsanya ari paabsolute odzikira uko onunurudzana nemonake. Vese vakatsanya, vese vari kuenda kuna Mwari wani. Tapedza 3.5 days, 2.5 to 3 days, tapedza kutsanya. Ane mota, kupinda mota 10 minutes akudzisa mvura akumati asina, ane 3 hours anopinda mukombi nevanhu 4 oimirira yozara padumba hapana chinhu yekuenda nayo kumusangana yacho yanga iri kubatanidza, haagoni kutenga juice. Asvika kumba otanga kubika sadza, hamuna sirio. Urombo wakaipa mwana wamai wangu. Kana paine chinhu chaunofanira kurwa nacho, chinhu chinonzi kushaya, Mwari ngavakupe nyasha. You must have grace sufficient enough at least to have basics. Indaipindira kumusha kwataifamba 11 kilometers kubva kuchechi, maiti mapedza chechi uine 3 days paabsolute, wotanga kufamba 11 kilometers wakatsanya. Inini ka matendeukira angu neako akasiyana. Ini ndinongofunga kuti musi wandakaziva Jesu, zvinhu zvese zvisina kukwana muupenyu hwangu zvofanira kubuda one by one. Pandakareceiva Christ ndikamuti Ishe namuponesi wangu, kune vanhu vandiri kutotaura navo izvezvi waenda kukempi netsoka, tendera Mwari kuti makembi aya haaperi. Unozoti ukaenda kukempi uri mudzimai usina mota, hauendi nepilo, unotsamira musoro. Kune vatobva izvezvi kukempi vanga vakatsamira chii ruoko, haugoni kutakura zikontinental mumota isiri yako. Izvozvi pasita vanenge varipo vachiti isai mabhegi umu, imi munofunga kuti rwangu rudo murume mukuru kuuya ndichilodha mabhegi. Kuno mumwe akanzi mune zibhegi rakadaro mune mota, akasazoenda kumusangano. Saka ine nditoripo kuchengetedza vaya vane moyo inozopwanyika. Ende pambacho ndototambira inonetsa mota. Ini mota dzese dziri pano ndine mashezi, handina anondituka. Wazvinzwa zvandataura, ndati mota yese yapakwa panze apa inini I've got shares. Kana uchiti yako handina mashezi, maonero ako, ini ndinongofunga kuti ukauya ukadzoka tichinamata tese tine mashezi pamwe chete. Just like baba wako wekukubereka namai wako wekukubereka panyama vakasvika pamba pako vane kamwe kaentitlement kavanofila kuti pano ndepangu, hauachamisi zvekumhanya. Ende kana vachiudza vanhu imi musipo, vanoti zvinhu zvangu, kusanganisira iwe wacho uri part wezvinhu zvavo. Am I lying? You know kuti vabereki kana vachikuonai muri part of their property. Unonzwa zvichinzi zvinhu zvani zvangu, vachizvigadzirisa gadzirisa zvinhu zvani zvavo. So I am saying to you, grace